Zviripo zvatakaita nezuro, pane zvatakakanda ipapa. Zuro ndiye 12 June ka 2023. Zviripo zvatakaita. Munoona zvimwe zvinhu taingozvizwira mumagwaro, mumabhaibheri. Kwakuinana Moses, kwakuinana Abraham, vaimutswa naMwari. Vanga vatori vanhu nana Elia ivo vaya. Vanga vatori vanhu vakangofanana nesu zvatakaita izvi. Bhaibheri rinobva rati Elia anga ari munhu sesu, asi akanamata pakaitika zvishamiso. Saka Mwari takaona kuti tsika iyoyo havana kurega yekuti anomutsa vanhu. Zvino takabva tazowanirwa nyasha tikamutsirwa munhu mutema munyika yedu yeZimbabwe anonzi Ezekiel Guti. Ndobva andoparidza the whole world, nyika dzepasi rose dzichimugamuchira dzichimutenda kuti uyu munhu waMwari, muprofita akamutswa naMwari. Saka takaita chimbo chinonzi Chengetai Ezekiel nezuro 12 June 2023. Chiripo ipapa. Mwari havana kurega.